Pana pa ida mbuziko lukuta andi shande, baba hawa shande. Roda mbuziko latina rupano ama buku. Alright. But ndaona paka ati wandewa nusu. Yesa wa wali disabled ya kena uti. Ongu tinewa na vedu wani disability wani pano. Newa bereki. Alright. Saka yesa wa mnu gara nao pana hapa. Na wano garo, newa bereki wawo. Ndoti mumwe ni mumwe, ane pamba paki, newa na mwana waka ane disability. Okay. Saka mtori timu? Ongu. Alright. Saka... Chukonziru ya nanyanyo... Mandi bata kuti... Ndizu kwansa kuya pana hapa ya... Mungu kwansa kuya explain ya kuti... Chicha munya soda kuti... Ongu ndinokwanisa. Takushedza imkoma Clinton pano. Kuti muye mutione one vana vedu. Tine dambudziko rekuda kuvakirwa. Takawana dzimba idzi. Saka chekuti tichivakisa. Hatishande. Vazhinji vabereki vedu vari pano madzimai. Havana varume vakafirwa. Ma single mothers. Vanana baba vacho varipo. Havaende kumabasa. Isusu wacho atende kumabasa. Dambudziko ndoti basa wakariwana. Zvakaita vana vamurukona. Hapana waunomusira. Wokuti asara achichengeta mwana. Iwo kuti uzoenda kubasa wamusiya. Hapana anosara ainaye. Saka ndo dambudziko guru ratiinaro. Alright. Saka makambobatsirwa here before? Hatisati. Alright. Rubatsiro rwatakaita ndirwo rwekuti takawana dzimba idzi. Takadziwaniswa naDr. Stems. Vasati vashaya. Wakati tu wantu ye kuno kuground newa na iwa. Nuti ranga rida mbuziko. Patai loja. Ranga rida mbuziko. Tinewa mwewa na watina wati kure ya. Wano feka manepi. Wano feka mapamba. Saka dambuziko gura tanga tina rondere kutikuwa tanga tichigara. Tai wacha. Manamuken every day. Landlord. Aiti marie mfura. 99% yanga iri yangu ili nimbereki. Ntine mwana haka itase. Akare maa. Ndosa ka Dr. Stems wakati chishuo chavo vaida utituye kuno kuground. Taka mbowani ilu wakusani ndilo zwa kanzi kwete, taka wani ilu wakubudi rilo. Dopo wakazo ya kuno kumabvuku, wachivo watisa panu. Dopo atiri nevana. Ore. So vana varukenda kushukore ili kana uti avasukwenda? Vana vamwe varukenda kuchikoro, vamwe avasukwenda kuchikoro. Vamwe wakura avanacho kuita, wakango gaa. Alright. Saka vakuru vachona hapana zvine zvavanokwanisa kuita here zvekuti vangabatsirwa nazvo vanogonawo. Vakuru vamurukonawo vanokwanisa kuita. Kana vawanirwa zvokuita havashayi kuti vangaite sei. Uye zvetine musikana uyo ari pa wheelchair uyo. Anodrawa paari ipapa. Anotodrawa zvamurukona zvakabatwa izvi. Ndiye anodrawa. Saka okay. Anenge achida kuti aonekwe kuti anga batsirike sei semwana wati nai. Yeah, sure. Eh, yeah, well, I know draw the show. Hey, what?
chipo chiripo. Chipo chiripo. Alright, saka kune pana kana paizo ita vanenge vada kubatsira imanje. Vanokubata sei? Pane vanoda kutibatsira. Mm. Tinova pa ma phone number. Okay. Yeah, no phone numbers. 0776 821 299. Yeah, dzokoro dzai futi. 0776 821 299. Alright. Right. Apana zvinhu zvamuda kutaura. Zviripo hatingazvishaya. Taura kana pane zvimwe zvamuda kutaura zvamu. Tenge tichida kuti pavana vediva kana pane zvavanokwanisa kuitirwawo kuti varege kuramba vakangogara. Saizvozvo vanenge vachidawo sipo, vanenge vachidawo mafuta. Saka kana pane zvavanogona kuitirwawo kaprojekti kavo kadiki kekuti varigona kubatana sevana vane disability kudai, vokwanisa kuita vega nemaoko avo vachiziva kuti mari yedu iri kubva. Varege kungorarama nekupiwa nevabereki. Yeah, sure. Saka na chikumbiro kuvaona vana vese one by one. Tate. Sum, enda kuti uyane problem yei. Chaura isita rake mumhata neproblem. Uya anonzi Tatenda haakwanise kufamba. Alright. Anotoda kufamba akabatwa, haagoni kufamba long distance. Alright. So chii chingadiwe paari? Tatenda anenge achida kubatsirika pakufamba ipoko. Okay. Anogona kupiwa kana zvekumusapota kuti afambe. Kana wheelchair inoita? Wheelchair inoita. Alright. Inoita nokuti pavane zenga kufamba manje na neamai vake. Haazokwanisa kufamba kuti achiberekwa nezera rake rari. Hazvikwanisiki. Alright. Kaboya hapo mumwe. Uya anonzi Tinevimbo. Mm. Kuchikoro, anoda kuenda kuchikoro. Zvikoro zvevana vedava zvinodhura. Saka anenge achida kubatsirwa kuti takamuwanira nzvimbo yechikoro. Kuno kumabvuku tinacho chiripo, asi mari. Alright. Chinoti dhure. Ndochete zvikudo pari. Kuna Tinevimbo ndizvozvo. Alright. Next. Uya anonzi Pelma. Haakwanise kufamba zvekare, the long distance. Okay. Kuchikoro. Ari kuita grade 7 izvozvi. Asi anenge ari muspecial class. Saka anenge ada kubatsiridzwazve kuchikoro ikoko. Pamari yechikoro. Next year anenge akufomwa. Zvikoro zvavanodi zvinodhura. Saka ada kubatsirwa zvizhinji. Alright. Ndop. Uye. Uya anonzi Elson. Anofeka mapamba pari ipapa. Saka mapamba evanhu vakuru anodhura. Alright. Uye zvaanorarama nemushonga Elson. Anenge achitoda mushonga, mushonga yavo inodhura. Haanwe piritsi rimwe chete. Anotonga mapiritsi akati wandei. Alright. Ndochishuwo chedu kuti awanewo mushonga. Alright. Nemapamba iwayo. Nesipo kunyanya. Vana veda vanoda sipo yekuwachirwa. Alright. Uya anogona kuzvitaurira we. Anonzi Jacqueline. Jacqueline, yes. Taura Jacqueline. Ndinoitawo nezveart saka ndanchikumbirawo kubatsirwa kuti ndinge ndichiendawo kukosi ndinoitawo zveart kuti ndikwanisewo kuiwanawo chekuita. Alright. Aiwa zvinoita chakwelini zvinoita
Yeah, you know Samson Moy. Yeah, in a CP cerebral palsy. You show Jang Yukuru. Don't you would say one of another man or Rema? It comes up on him stronger. Shonger, you know, Dura, Ujinji Aji at no tour. Babana Mayo, Ajinji Ada, our shandy, our two shandy. Sagazoon's no Rema, the one who pay. George Shu Jang Shu won't be. Plus the scorers at no end. Scorers no Dura, Singait. Saga. Kumpira pawe vanokwanisa kutibatsira kuti upenyu hwedu uite zviri nani. Aiwa zvinoita. Ini nhangu pachie zvangu. Ndiri mukomana ati kure, but chero iko zvino wakapasa kuti basa uri wane, chero une zvaunokwanisa kuita harisi kukwanisa kuwanikwa nekuda kwekuti une disability. Saka hatini chinotinetsa. Saka ndachikumbira kuti danga pane mabatsiriro atinokwanisa kuita taita kana maprojects. Maprojects kana ekufuya huku, ekufuya kana tsuro nezvingoripo nguva iyo tinokwanisa kurara. Pane mumwe? Nito be masangudza ndine cerebral palsy. Tiri panamba pamabvuku, taka tiri vane wero disability. Asizo tine ma challenges atinosangana nawo akawandisa zvisikaita sekuti vamwe isusu patai tichiri kuchikoro ndakwanisa kudzoka pachikoro panoenda matsarure. Ndakaenda pamwe pamachikoro panoenda pamawari able people. Ndakaita machallenges akawanda but ndakakwanisa kuzokwanisa kumafeza machallenges aya. Asi kune vamwe vangu vanodzidza kuchikoro zvine madisability. Vamwe vacho vanoita machallenges akasiyana-siyana ekuti vanotora rubatsiro rakakwana. Asi tine imwe challenges yatinokwanisa yatinosangana nayo yekuti tinoona vanotibatsira kutienza kuchikoro asi tine time yekuti tinopedza kuchikoro tava kunze kuground chako chako. Tinokwanisa kuona machallenges akasiyana ekuti pazvimwe zvacho tinotozofunga zvinhu zvakashata kutiite asi tinoda kungoti tikakwanisa kuona vanokwanisa kutiitirawo maproject kutipawo makapita ekuti tikwanise kustata zvatinoita because some of us vari panapa vakwanisa kuti anosinza paindastiri because ana achikondim dzaa uyu hakwanisi enge for sure zvinotionekwa da hakwanise but akapuwawo kana capital vamwe vatori neintelligence yai dzekuti anogona kutiita business rakatobudirira saka ndoshure yedu yatinoda pano ende uye tine shure yekuti tikwanise kuwakirawo pekugara pakanaka nemasindazi ekuti vamwe vedu vakwanise achitamba. Tine hanzvadzi yangu iyo kamudiki but anoda pekuti akwanisewo kutamba zvana muzerere kuti anakidzewo kuti vakwanise kuona zvinoona vamwe vana tichiito zvakafanana nevamwe vana vari kunzeko. Zvinoita. Uyo anonzi Tariro Taini haanzwi haatauri saka regai timubvunze kuti chaanoda kuti aite chii anokwanisa kutaura ega. Ataura akati ini ndoda kuita ticha wevana vadiki vasinganzwi vasingatauri. Hanzi tenge chikumbiro kuti patinenge tichivakirwa ipapo toisirwawo panokwanisa kufambawo mawheelchair nokuti vanongovaka pasina nzvimbo yekuti wheelchair inofamba. Ari kutaura zvekuti hanzi kana kutoilet ari kutaura kuti kana vana vane mawheelchair vakuenda kutoilet havakwanise kupinda mutoilet nokuti pane pasina kuvakwa zvakanaka. Hanzi munenge mine makomba makomba ekuti akwanise kupusha wheelchair haakwanisi. Ndo chishuwo chavari kuti ngavavakirwe. Nekuno kuno kudzimba vari kukumbira kuti dai vavakirwe right. Vaona pekugara naiwa zvinoita
uye zvechizhinji tine migwagwa yedu miviri yatinayo pano kuti one ushu wamauya nawo atimaona zvawakaita koso yawe chituru kuseruko vana vasitokwanisa kufamba tanga chikumbiro kudai zvanga zvichibvira tangodirirwa zvedu kana gravel kuitwa kuti pama wheelchair iwa izvamukutoona kudai ma wheelchair tinotovabereka tonovasiya kukona kwamauya nako uko nekuti wheelchair haifambi zvachose. Okay, so patu ne dambudziko pe. Idambudziko ratina. Asi tirozongotenda Mwari kuti Mwari akatendeka, akatipa pano nevana vediva. Pataimbogara taita mvura nemvura, zvinoye zvinezvi migodhi yakazara mvura, tirikuwacha madiro, tirikusungunuka asi chasara kuvakiro. Aiwa zvinoita. Uya anonzi Pastor Rose hanzwa atawo. Ari kutaura kuti anotengesa mutauni. Anobatwa nemapurisa. Anosona pari ipapo. Saka haasi kukwanisa kuti aite chipo chake chaakaita chekusona. Ari kutotengesa saka mutauni muya anongosvikobatwa kana vabatwa nemapurisa voendwa navo vakunobhadhara faini. Hey, saka ndodambudziko iroro ravari kutaura kuti inini ndinosona saka chaari kuda kutanga pekusona apa ada kuti abatsirike. Ari kutaura kuti anoda kutsvagirwa pakanaka pekuti agoisawo mushini wake kana atsvagirwa mushini agoona pekusonera. Alright. Saka ndoda mudziko riripariwo zvaatauro zvaanoda kuti aitiwe. Aiwa zvinoita. Tinotenda Mwari. Nokwanisa kudzokorodza kuti namba dzenyu 0776 821 299. Yeah, zvorodzai futi 0776 821 299. Alright, aiwa tatenda. Tinotenda nekuti shanyira mukoma Clayton. Alright. Chishuo chedu dai Mwari azadzisa. Dai zvinoita zvinoita. Tinotenda.